Paul Kagame anova mutungamiri wenyika yekurwanda oya pane mashoko anotaura achibudiswa muZimbabwe zvinzi aiwa anonzi Idi Mnangagwa kuti aiwa I'm a man of the people. Tona mutungamiri wenyika muzana nezero political meeting anocongratulate Paul Kagame achiti aiwa akaita free fair and credible elections achiti nyika yeZimbabwe ndo zvatinodawo. Tisatapinda mashoko abuda chinyogwa panapa muZimbabwe notibva subscribe like turn on the bell like umonyo kwamuchinzi Paul Kagame the president of Rwanda claims that popular demand from his citizens forced him to stay in power after he won a landslide victory in the recent elections. According to Kagame, when the people demand that the president stay, he has no choice but to heed their voice, as the voice of the people is the voice of God. Having secured a fourth term with 99.2% of the vote, Kagame extended his leadership of the East African nation to over 2 decades. Ndo mashoko atiri kuona kuti aiwa anonzi ava kutonga for over 2 decades. Ndoda kuti ari kuita mashoko kuti I'm the man of the people. Vanhu vakanditi ndisabva, vanhu vakandisa step down. Ndoda kuti aiwa people they really enjoy his works. Vanonyasa kuona kuti aiwa tiri kutongwa uye for the meantime hapana munhu angamusucceeda anenge achikwanisa kurula semaruliro aari kuita. Ndo mashoko ari kubuda panapa. Tinoda munyika yeZimbabwe vanhu vowisha kuti dai zvaitika munyika yeZimbabwe kuti mamassive developments anenge achiitawo nyika dzakaita sona Rwanda aitikawo munyika yeZimbabwe under the ruling party, asi tikuona kuti aiwa zviri otherwise. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu, musakanganwa kusubscribe like turn on the bell.